changamwe ndakwirirwawo chari dare kuti ndimupe mukadzi wake nomwana. Chari, andida kubata nomwanasikana wangu. Toda kupa mukadzi wako naatezvo wako. Wakabatwa here? Sorry. Ndikupoka nazvo arambondibata. Musikana ndawa yakunotizwa. Someone knows not andibhadhare mwana andibhadhare mwana wangu musikana wakapa mwana. Asi izvo ndikushamisa mukuramba muchitenderero kuda kubhadharwa muzukuru wavo naye waakapa musikana ndo pane nyaya magadzirisa Samon usataura chibhedha uchitenderera tokuti hauna nyaya iyo hanzi wakapa mwana wababa mwana saka kubhadhara ndikupokana nazvo izvo. kupokana nazvo Aiwa, musikana uya. Chiuya pamwana musikana pakati apo. Uitaure chokwadi. Chitaura chokwadi chikutaura. Murume womwana wangu. Murume wangu. Uyu. murume wako Sei wadava. Ndiye muridzi womwana wangu. Ndo baba womwana wangu. Iwe mwana kuchauka kumashiro kwako. Iwe. Mwana. Mwana. Chauka kumashiro kwako kumangana. Wagara pabenja. Aiwa, ipapa pacheti. Cheuka chitontara kuti namba yakaita sekuse kwako. Vakawanda. Vakawanda. Uye asi kuvaona here. Ari kuvaona. Sei asina kutaura kuti mwangu uyu sei. Izvo zvanzvukizambusira. Nongedza iwe. iwe usikana nomuzera ndomuziva togarisana kugarisana amambe madana iwe sikunya mwana wako sikunya mwana wako musikunya mumbichana ndikubvunza akwana asingazokuendesa akutaura zvekunyema angarara nemunhu yaachirwara zvakadaro uyu chii chako Baba womwana wangu. Murume wangu. maerana nesekuti Kwakawandisa kuvillage. Kuvillage nemba medu. Bameni pai. MuSpare mandorara nini. Akawaya ngai. Kanga chanje kakanje kwanisa kuverenga kakawandisa. Countless. Kawandisa. Uyu wa. Akunyepera. Maswali bali bakabhuka here. Maswali zvakandisha kudhara. Akabuye maswali. Maswali aiwe. Aiwe. Mwana akura sei? Ane gore ne 8. Bambo. Ndakukira ndabhatarwa. Damage. Kutsore chanamba. Ingu kupokana nazvo nokuti nyaya inotanga kusangana nayo muno. Aunombudana naye mwana. Ndautsanangura zvakaitika. Aiwa pindura mubvunzo ndabvunza. Handina mbudana naye. Muupenyu wako. Unogara paseri padhuze. Anorwara here mwana. Changambe izvo ndingatobvunza ini handizizivi. Wambosa kumubvunza ndakubvunza uye varume vese avo vaifanira kunge vachitonongedzwa nomwana uyu. Asi nokuda kwokuti anoziva iwewe. Handisiri ndenge ndatanga kunongedzwa. Pakanongedzwa. Ave paakatomboenda akagara akatororwa akatobvisirwa mari ndobva adzoka kumba kwavo. Nhasi ndipo ari kutaura kuti mwana ndo wangu futi ini ndamuwo chingandiwo chituko. Wamuwo chituko. Panyaya yevanhu. Wambunzwa here ndibvunza kuti makambodana naye. Mandibvunza. Wati kudiva. Ndati aiwa ndobudana naye. Ndokupomera chete. Neme varume zvinoita isi kuitika. Varume 4 wataura kuti mukupe kwakamboenda. Wakamuziva sei kaamboenda mushumo. Togarisana akatogara padhuze nepadhuze. Saka waunozororwa kwake kwese ndinokuziva. Saka iye ungataura kuti angangopenga kuti iwe unongodza kuti wewe udane. Ko
changamire ndikuti koko akaenda koko angaipengere kwake ndogara chinge anokupenga akaenda asakadzoka pamapano pamba pawo waita sei iwewe handina ndinotongonyadza kundodzisire handambogara naye unozomuzaria zvaizvo ndakakuti ndipei maki pamiri pakonisi ashomaka ndamunanochitarisisa ati pane mwana munhu akatadziswa makiri pamunhu chiri kuitika manje kuti nifunga nyaya chaino unatsotsananguro chazokonzeresa kuti ndizonzi ndimuridzi womwana uyu nyaya yakambotaurika zvichinzi inini mwana uyu aonekwa arumba kwangu munzwisisa saka ndobva yaendeswa nyaya kwasabhuku kwayakaendeswa kwasabhuku akutombotaurwa nyaya yemwana nyaya yemwana kuti uzonzi akutaurwa kunoku nyaya yakaiya kwasabhuku kuti nyaya zosumuka iyo kunoku ndakanzwa zvichinzi nini ndaonekwa ndine mwana uyu ndo nyaya yakasumudza chete muzvekezo kwenyaya ipi kwenyaya akauya kana singakanganise zvekuma 11 usiku kuma 11 ndo pakauya baba vacho baba vacho vaita anzwa kutsvaga mwana wavo vakapinda mumba mangu avo ndo zvavakandiudza mari handida kunzvenga sindakanonoka kusvika nyamubva nyaya yazonzi isusu nyaya dzatakuda kuipinza mudare da kunyora samon ndomatariro yakazoitwa ndakatouya ndakatosangana navo ndikasangana navo vakatoti aiwa nyaya yako ngaidzokere tozoita toinyora samon iwe kuti ubude munyaya tinofanira kuti unyatsobuda tese tajekera nokuti iwewe uri musikana ari kuti iwewe romuridzi wechimwana chii chaungaite iwewe chinoita kuti ugone kubuda munyaya tese togwatsikane kuti hausi baba mumwana ipapo ndotokumbira kwamuri kuti nekuti inini ndini munhu ari kupomedzerwa saka handisi kuziva kuti umbowa wavo ari kundipomedzera nawo ndo kuti kudii saka iwewe kuti ubude munyaya pazotaurwa pakaita kutaura taiwa nyaya yekuti rambe ichinda kuribvunza wangoenda kumajeni toona kuti mwana ndiwani muise mombe 3 mombe 3 kana dzinobhadharwa end of mwedzi unowatira tikuzviitirei kana munhu aiti mwana hasi wake anofanira kuti ashungwe kuenda madna kana asina kuenda ndiye muridzi womwana izvi tinozobvisa judgment yenyu musi unoya dna test kudare medu saka zviri kwauri kurega kuenda kudna tinonotora mombe nato kana kuti waya nedna test inini ndindende kunotsvaga mari ndikutaura kunini kuti afunga munganinzwiso panosanairatadza kukuteerera hatisi kukunzwa ndikunzwa zvekutaurwa nekuda kuchiiraka ndakubvunza ndikati munotiri varume vangani wakati takawanda tikati uyu ari kunongedza iwe uri 1 sei ayo but ipapo zvake uri right iwe wakaenda kujeni ukaonekwa mwana asiri wako baba womwana anofanira kukupa mari yake yako muise pachaji mese kuma next door matisi kumbodzi takafanana nevana upa next door asi uyo ari kunzi akafanana nini ari kunzi ndowako handisina kutanga kuudzwa kanzi mwana ndiwangu vari kutsvaga muridzi womwana but matsvagiro avari kuita asi iwe mutananga kuiona nedare rinorika kupenga kwomunhu dare rinoda kuona kuti anopenga saka wadzwa tati ngaende kumadna mari zacho acho nokurumidza iwo kana waendera madna topa makambani akachipa kumarevati changamene ipapo ndanichikumbira uko kuti ari kutemewa nomusoro wacho neni wacho tibatsirane handiti nenyaya yekuti imari handiti unogona kunonoka kuiwana zvawachadya zvezvi kana usina kutarisa tisikutaurwa munomwe unobhadhara handisina kutemwa nomusoro iwe
Sungosaina tukupa mkana utara sina basa kwa mtsiwa cheni. Enda kusaina. Changameni ndinosaina mombe. Ai waipa pinu kupoka na napo changameni kuti ine andikwanisa kusaina mombe kai. Andoenda. Ese mombe patopeza dare isada basa kusaina. Chirango. Arikuzviziva izvo tinomuona nedhebichiri tomudzokeredza kuti hatina isa hatina sokutotsvetera musayamba kudzimba dzedu mune zvamakamunana simukai. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.